Vautema paya ndobva apa mwana wake Lavumo pokugara pamunda umwe. Saka ndovatsuura ndakamushedza baba vacho uya panotaurira handiti ndamushedza akatora mazuva asina kuuya akazouya nezuva rake raanoda right. Ndamutsuura kuti aiwa zvamakaita izvi mirai kwezviita izvi hazviiti izvi hazvina kunaka zvokonzeresa kuti vanhu vakuonane panzvimbo. Haana kuva nehanya nazvo akadzokera akaramba achikondinya kuvaka futi right. Adaro ndobva ndazoudza Lavhu ichimira kuvaka ndobva ramba chiri futi achivaka ndopaka neshauta ipapo Lavhu baba wa baba wako andityo toro zvana ule right iri kukwana nawo dati ule right iri kukwana nawo chitawo zvozo andina kuwatuka asi kuziva kwakati builder wangu achitowaka ndokwati uchivaka fowai vakapachini mugara makomboni pachi fowai vaka Mustard achipiwa nani? Netsamba estate yake. Ndekupiwa munogara. Kwa John B. Nokuti hakuna matsamba munhu unongoita zvaunoda chero kwafunga kungoenda chete kunogara woenda unogara. Ndizvo. Ndepani boruwa? Mustard baba. Bobo. Ndize. Ndinotenda musore mama. Inini ndakapuwa munda kuna saba. Saba mwedu apa. Vakafamba nesu. Tikatendera tikadana. Kuna muti. Right. Ndopa munda vakira papa. Vanda vakira panapa. Right. 2019. Makapuwa munda. Takapuwa munda. Right. Gore rino iri. Ndopata kuti kumona wangu aroona. Chivakira apa zasi apa. Kuti 50 meters mapamba pangu kusvika zasi kwenoko. Ndibanda chemwari vakira apa. Ndakana vavakawo imba yake. Imba ikasvika pakupera ichivakiwa. Yava kurufiwa ndipo ndakaona mupurisa wasabhuku asvika pamba pangu. Akanditi nokudiwa sabhuku. Ndiri mhosva yekuvakira apa. Makavakira. Panzi ndepani. Andaya pasi penyu munda wemunhu. Manera anabvaramba nhamo kwa mwana wasotini. Ndina kungoenda svika koko. Saka ndaenda kunhamo. Saka kubva wazoya kunhamo koko. Right. Tibva kunhamo makuva. Unochengeta mwana. Ndibanda ndakabhuka nditi chikona mombe. Mira ipapo. Unokunzwa shoko rangu iri. Shoko ndakanzwa baba. Asi nhamo dzandivhirikidei. Zvakanaka saka kusenseni mangwana kumukira kusenseni. Zvakanaka ibaba. Isarira panhamo sabhuka nakusabanabva vaenda. Saka apa nhamo pakazodisturba kuti isvike nguva iyoyo yekusenseni yavanga vataura iyo. Ndakasvika ma33 nenyaya dzenhamo. Ndikati ndakarava. Hai tisasvika paya. Ndakasvika sabhuka vasipo. Ndikavagarira svika vasvika. Vataura nyaya iyoyo. Makavakira panhu pasiripo. Sabhuku makuti vakira kumunda musiri mangu. Munda makandiratidza. Mandakafamba nemipitu tikatenderera munda. Ndikakupai zvinhu zvenyu zvamamareva. Saka makuti nyaya iripo ndekuti kana makabhadhara zvamakavapa zvavakavareva ndozvifanira kubhadharwa neuri. Chikudai munogadzirisa nyaya yekumbana sabo. Handiti mukuona pane ronda racho hakuna zvinhu havatotenderwa kunongedzerai pekugara by right. Havatenderwi kutozva havatenderwi. Havana mutemo hapana mutemo unovapa simba iro. Hakusi kumaruzevha. Imhosva dzese dzine dzichidii
dziriparo dzatisingade kuti dziuye muno kwamambo kuno kuzodzitonga tichireverera rimwe divi pautu hwenyu. No, tori nyele kumakominole yes, ndokuti masabhuku edu anoenda pazuru vachiverenga mayati kwete kwamuri kutambira vati kuti iwewe uzowanikwa uri paunenge wakagara unototeerera ivavo vakune makagara navo kupi kwete kuya kunokuda kuzotipa basa iri haricheni.